Chero wakaromba, Sekuru Tasvu vanoona, kubata kubvisa vanogona. Hama, uyai muzopona, yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson, ndepapi hatimboshaikwa. Sekuru vanoisunungura. Akahodha vaanoisa mushopu mande yaakahodha shopu iyoyo, akatoita yekuti yokutsvaga ikuenda. Achiti papi shopu yacho? Pachikuka. Pachikukwa o apa. Vaachisa natete wake akatanga, paakatanga kuenda, akatanga kuenda ega. Vazoenda futi, ndo pakazoenda natete kechi2. Tete, tete, ndo pandiri kuhodha apa. Saka ane munhu aimuti, aimufonera kuti, "Ah, uya ndikubatsire kuita sei." Anogara pambatso, "Ndikubatsire kutakura." Achibatsira kutakura, akaenda kuhodha achibatsira, achiuya achimupidza mukombi. Wokombi kana wakuuya, wondifonera kuti mwana ashoterwa nemari yakati, uyai mundipe chi mari yako. Ndobva ndaenda, bva ndanotora. Saka paakanoisa mushopu imomo, kubva Mande yacho haana kurara ikoko. Chipiri ndo chaakarara mushopu imomo. Arara mushopu imomo, ndo pandangosvika, sauti yakawazwa imomo, wazwe awaza imomo. Akati, "Mama, mukuona sauti yese iyi? Dai mandiona ndafa." Vanati ho, vaachitora mvura, aisa salt, vaageza. Anga akarukwa musoro, akarukwa musoro. Vati, "Ndigerei." Zewana, uya neplate yako, hauisiye zvako. "Ndigerei, ndikutsva." Unouya nayo zvako. Inini bva ndati pandakaenda kunowana kuti mugereiwo, waramba kumugera. Vakati, "Haa, kana mwana izvi aiswa musoro, zvaaitwa musoro zvakadai, isi hatisi." Saka kukazoyawo mumwe mwana waindisahwira, ndiye akazomutora, vaenda komugeresa. Aenda komugeresa, ndobva hanzvadzi dzake dzauya, bva tamutora, taenda naye. Bva zvandizvozvo, aitomhanya apa, haasi kumhanya ipapa, aitomhanya kuti akatanga kumhanya pane mamusingamubati. Saka ndopandakazoita seini pakumhanya paipai, maenda achinoshandirwa, achishandirwa, kumhanya kuyobva kwapera. Saka zvinoita zvenguva yokuti amhanye, panongotaura taura neusiku achitaura, ndinozoita kubata shamhu. Ah, ndikai ndibate shamhu, urari ndobata shamhu, obva arara. Saka Ane nguva yakareba zvakadii? Ane mwedzi. Ane kwamune Kune kumwe kwaakaenda kunobhikinura. Akaenda kairi achiri, aenda kairi achiri pakarukwa huri usiku. Saka uba mwedzi asina kupera, ubva adzoka futi kogeriwa, korukwa futi. Wakazotuma kamwana saizihureki, vakauya, vakatora foni yake. Ndokatanga kuti, "Beauty, unoziva kuti foni iyoyi, foni haipuwe munhu here?" Achitera kuita se kotora foni, kuendawo kwandakaenda koinoereswa, kanzi foni iyoyo yakatokotora. Ndo matangira zvakaita. Pakazotorwa foni, munhu akamutuma foni aimutuma kuti enda unotora foni yaBeauty kuti zviite sei? Ah, amaiwa vakatanga paaiti ndiwo anenge vachiruka waye, ndiwo akanomuruka. Asi kumuruka kwavakamita, akatova pasaki. Saka vari kunzi hanzi kutora kwavakaita foto riye, pawakatora foto riye vakamutora pfungwa. Ndozvekutaurawo vamwe vachinge vachiendesa. Ipapo ndapanzwa pekuti foto yakatorwa, ende yakatorwa foni. Ini ndinoda kuziva kuti pakatumwa mwana achinzi ndanotora foni Akanzi yaBeauty. kwai toda kuonawo mavhidhiyo, toda kutorawo mavhidhiyo ako, nokuti paakabva kwaharangani mavhidhiyo akawanda mufoni. Imomo kamusikana ika kakamuona achiratidzwa, akaona mavhidhiyo akaita sei, akawanda, yakabva nawo kwaharare. Saka paakamupa iye, inofunga kangofunga kuti izvo ndamupa inini hazvina basa. Akatosvika tichitodya, takatogara. Saka paakamupa foni iye, pandakangomuti foni haipuhwe munhu, ndo paakazototera. Iye munhu angatosvika kumba kwavo kudhara, paadzoka naye foni, ndikati, "Asi iwe uno haune nharo sei? Ndakakudza kudhara kuti foni haipuhwe chi haipuhwe munhu. Kana kurukwa chaiko ndaikubva kuti rega kunorukwa chi usiku." Aiita zvokunditiza. Vauya, "Mama, ndaudzwa naamai wayo." Zvakaoma. Ndati chii? Vakati kamwana kangu aka kadika kanokachimuka. Pakanokakachimuka baba wacho vanotora chisero nejira ruretu wasienda. Kana waenda wakadzoka kumafumu ndopanochukura kamwana aka. Tinodai so. Tida kuti tione mari. Tinodai. Ini handizivi kuti zvinoreva. Nokuti tinodai Zambia. Ini handizivi kuti zvinorevei. Mama ndozvawandida. Ko mwana yakabva azotadza. Anozonzi haapeba. Nekuti tatojaira. Ndozvaakandiudza. Anga asati ahwara paakandiudza izvi. Vamuudza amai ivo vakatora vakatumwa kutora foto. Kutora Kutora foni yake. Saka Saka amai wacho ndiwo wakazoudza iye achimuudza izvi. Saka Saka kungobva kwaakaita iko haana kuzotora kana kuti kana svondo chairo kana 3 days haana kuzotora ba wamuudza izvo. Ndokufa zvazvingori achingozvifunga chete. Saka paakazoenda uku manje nezvinhu zvake ndopakangoti varoyi amai achiti haa hazviiti. Saka hanzi paadaro paakaona kudaro ini ndasati ndasvika kubhora hanzi akasvika pabhora akaudza vanhu kuti ende vanhu makaoma varoyi muno kundiwengera basa rangu kundiwengera basa rangu inini makaoma varoyi. Eh, achiti vaitaura naamai vemwana vachiti mwana wangu uyu anofa achimuka, mwana wangu anofa achimuka. Eh, anomuka na 12 anofana anomuka na 4 Makuseni. Baba wacho vanenge vadzokawo kwavanenge waenda nechisero chavo nejira ravo reretso. Ndo pavanozoita sei pavanozodzoka pavanodzoka kumafoi iko mwana achibva. Kuiva havaendewo amai vacho. Hamuna kuzobvunza. Saka muri kuti kumaprofita ndo kuri kubuda tsanangudzo dzekuti mwana akatorwa pfungwa. Eh, akatorwa foto yake nepfungwa wakaona kuti mwana ipfungwa pawaimuda isoko kumuratidza izvi zvawaimuratidza mamwe maprofita abva ataiyo wanga uchida kuti mwana iwajumi. Okay. Iye ndokuramba. Iye manje hanzi midzimu yake naMwari zvaramba, ndosaka akutanga kudenga kuti iye waramba kuratidza wakataura secret. Hanzi wakataura secret inofunga yaakandiudza. Oh, eh, eh. Wakataura secret yake tisingafaniri kuita sei Kutaura. Ndamudza muchitaura imi muchiti muchikura makapiwa chuma naambuya venyu. Eh, ambuya vangu tichiri kutanga imba vakati a mwana muzukuru ndozvinoitwa kana muchiri nokuti kare hanzi ndozvaiitwa. Ndakabva vanditi a chuma ichi unogoisa hako muchiuno muzukuru. Mami nemakore mangana kana muchiri kurarama? Ipapo ndandiri kutotanga imba ndisati ndaita mwana woku ndandane mwana wokutanga. Ndandane mwana wokutanga. Ndakangogarawo ndakadaro kusiyana wakazosiyana. Eh, vati vachikupai chuma? Eh, vachinda hanzi mundisai muchiuno ndozvinoitwa mazuva ano ndozvinoitwa kudhara hanzi ndozvazvaiitwa. Saka kugara ikoko koko iye zvinezvi ndokwandakuzonzwa kuti a maprofiti chuma ichocho makatojoiniswa uroyi chuma ichocho itori nyoka. Ndikati "Ah, pana ndakaenda kuchechi kwaMugodhi ndakachipisa ndege." Kanzi "Ah, dai mamusina dai mamusina kuchipisa ndege dai makataura kumaprofiti kuti ndo zvandakaita se zvandakapiwa." Alright. Eh, pane here zvatingati zvakatanga kuitika muupenyu hwenyu kuti makatanga kusangana nematambudziko amakafungidzira imimi kuti chuma ichi zvichida ndo chiri kukonzeresa kana kuti itsanangudzo dzakabva kumaprofita? Tsanangudzo iyi hapana zvandakamboona. Nekutoti vana vangu vese ndaibereka kana kusununguka ndichizvisunungusa ndega. Hapana zvaiitika, ndaitotambira mwana wangu kusununguka ndichitoisa uko. Hapana. Mune vana vangani? Kuzoti vana 10 wechi 10 mudiki. Mazuva ekunzi korona korona iya, akashaya mukomana anga ari isidike. Ndopange kungofa kwakaita mwana akuti matambudziko, kuti ndini ndaiona matambudziko aya, asi ndaiti kana ndichitsvaga mari, ndikatsvaga mari ndikangoitambisa, ndakangaone kuti mari chandachanda chaikuti kana mukasvika pamba pakuona upenyu hwacho neimba dzangu ka. Imi mune vana vangani izvi? Mune vana nine. Baba vevana vari? Ah, mumwe wacho wandakaita wekutanga baba wake wapenyu, vamwe wacho wandakazoita baba wawaka baba wawaka Saka wakafa ndichiri mudiki, ndo pandakazoita nevamwe baba, baba wacho asi wakafa. Ndizova mudiki futi. Zvakazouya. Saka oliniwo mune vana 9. Handiti? Saka vachitaura nezvechuma ichiwo, maprofita vanoti ambuya vakachiita sei? Ah, vakangonditi hanzi makachekerwa nguva makarara, ndikatombokwetwa musana. Asi mimi muchinzi makachekerwa, makatemwa nyora dzemuroyi, pane here zvamunofungidzira kuti munoita zvamungati, "Ah, uku ndofunga zvinoenderana nekuroya"? Nekuti vamwe vanogona kuti Ndinototi kana ndinoroya. Maprofiti vamwe ndinotovati nini handina kana zvandinoona. Kuti nditi ndikuzviita, pamwe ndinotorwa ndakaita sei ndisingazvizivi. Ndakaitaura maprofiti vachinditi reurura ini, ndikati ndinoreurura sei ini? Kureurura ini handina saini yandikuita sei. Hanzi kana muchida tikuite zvatinokuita, yatinokubva maomera ipapo. Kana madaro madaro, munokubva maomera ipapo. Kana munoti mukuita nharo, ndikati ini ndikutaura kuti hapana zvandiri kuona zvokuti ndizive kuti saini zviite. Saka ivo vanenge vachiti munoita sei chaidzi zva kuti saini yacho ibude? Inini mukuwarisa mwana. O, vari kuti imimi ndimi kurwarisa mwana. Sunungura nyama. Saka alright, vanenge kana vachiti sunungurai mwana, maprofita vanenge vachiti musunungurei sei? Ameno. Munodi kuvabvunza ka. Ndikavabvunza toita seiko, ndikanzi taurai. Ndichitaura vachiwaka muteuro, ndichitaura vachiwaka muteuro wavo. Sa ipa mune pamune muchinzi reurai, mune muchinzi reurai kuti Hanzi itai kuti ndinomuka. Ndinomuka. Nyama. Ndiri kukonzeresa mwana kuti adaro. Hanzi kutaura chete kuti ndinoroya. Saka kana vadaro vakamunamata, Wakamuka. Asi dambudziko harisi kuita sei? Harisi kupera. Harisi kupera. Ende zvechuma izvo zvimakatanga kuzozvinzwa maakufamba nenyaya yemwana? Ndatone mwana, ndatone wana wadiki, vamwe wese watone dzimba dzavo. Ndatone ava vadiki, ava vadiki panenge vachisvika ndopandakatotanga kuzvinzwa. Pamwe vapesa hapana zvandaimbotaura. Makamboendererei kuchivanhu? Kuchivanhu ndokwandatotanga mai manje. Ndatoona kuti maprofiti macho ndanetsa, kungoti kukwese ndanetsa. Saka ndamboti ndimboyo kuna sekuru. Ndizvo here? Saka maprofita ese amuri kuenda yavanhu ari kubata tsanangudzo dzimwe chete, vanhu vari kubata zvakasiyana vese vamuri kuenda? Ndinoreurura kuti iko zvandinoreurura, kana ndichinamata ndinoreurura kuti Mwari, kana ndichimutswa usiku, kana kuti kana ndichitorwa usiku ndisingazivi, Mwari ndisunungure. Ndinonamata ndichiita se Ndichidaro. Ndichidaro. Mati anonzi ani chii? Anonzi Beauty. Beauty Line. Uripo? Daira ita ehe. Uripo? O, uri kutengesa chii mazuva ano? Mazuva ano? Ah, ndinotengesa zvakawanda wanda. Chii? Koko, mablack label, mahats, ndobva ndati makamera. Graduation ka. O, saka apa nhasi uri kupiwo? Apa nhasi ndiri mumunda maiden. Uri munda maiden? Yes. Wauya sei munda umu? Munomu? Ndauya nekuti yangu yanga yaparara. Chii? Rinda rangu. Rinda rako? Yes. Raparadzwa nani? Tofanira kubatana. O. Totengesa maHonda Fit, ngoma, masofa, yese. Ukaenda kuMbare unozviona, ukaenda kuSouth, kuSouth ndokumanhingirini. Kumachi. Soro soro. Oh. Koya ari kuti muka ugare ndiani? Uyu mukadzi ari pauri. Ndiani? Mukadzi wakagara naye ndiani? Ava, my mother. Oh. Ah. Saka sei mauya panapa your mother? Your mother. Eh, mauya kuzoitei pano? Your mother. Ndakafa musi wa 25 January nekuda kwe Kwechi? Baba vangu. Ndakanzwa kuti Ani? Baba vati amai. Akafa ndiani? Baba vangu. Ndopandakaenda. Wajoina chi? Funeral. Funeral. Pandandinyoresa. Ko ndamboona wakaiswa cheni apo inda. Cheni. Eh, maoko so. Imuvhika. Iri nderemuSamaria akanaka. Ichi. Your beauty. Hanzi wati ichi? Wanga wakaiswa cheni, wanga wakaisirwa icheni. Cheni. Ndakatsikwa nemunhu. Oh, handiti. Regreen. Handiti. Ivanga ndakutopangidzwa kuti hausi kuona here. No. Handiti. Handiti. Ah, alright, amai Beauty. Ndikaitimire sekuru tione kuti vanotibata sei dare renyu. Mukadzi wahombe hombe.